ukaona une mukomana kana musikana anoswedera WhatsApp 6 to 6 anenge ari online, kushaikwa kwake paWhatsApp inguva diki diki, nguva yake zhinji anoipedzera paWhatsApp ari online nemanheru. Munhu kutadza kurara kana kushanda, munhu ari online paWhatsApp, ziva kuti something is wrong. Pane pakaresveka apa. Vasikana vamwe vanotokomplaina kuti mukomana wangu nhasi haana kubatika, kutoita stress nekuti mukomana haana kuoneka paWhatsApp. Unotofanira kutozvifarira izvozvo. Pauchamubvunza kuti sei wava usiku kubatika, munhu okudza kuti ndati busy kubasa. Because kana ukaswedera WhatsApp uri online, unozoshanda nguva. Inguva iya unozoshanda yaunozvipa yekushanda. Vasikana mimi muchida kuti vakomana venyu vakutengerei something, nezvamimi muchida kutengerwa nevakomana. Ko mari yacho inobheki, uchida kuti agare ari online nguva dzose. Guys, ngatishandei. WhatsApp, unodya WhatsApp. Hanzi nevasikana, handipi attention, what, handipi nguva nini. Unodya attention. Munhu ngaashande. Then kana washanda, nguva yako ipa WhatsApp ngaite diki. Nguva yako zhinji ngaiperere mukushanda. Nemi vasikana, shandai. Vakomana, musanetsa vasikana kuti hanzi hausi kubatika, what. Munhu ngaashande, ngatishandei guys. Ngatishandei. Thank you guys.